Muchishamiso chitsva cheutsotsi, muprofita anozivikanwa zvikuru uye muvambi wechechi yeProphetic Healing and Deliverance PHD Ministries Walter Magaya asanganiswa nenyaya dzekutengesa zvinodhaka kana kuti drug trafficking. Muri yeZimbabwe ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Nhasi nyaya yedu inobaya mumwoyo megungano rekunamata uye munyika yose. Apo mumwe wevaprofita vanozivikanwa zvikuru muZimbabwe asanganiswa nenyaya dzinovhundutsa. Ndapota musakanganiwawo kusubscribe, kufollowa nekulaikawo video rino kuti risvike kure kune hama neshamwari dzenyu dzisati dzariona. Mapurisa eZRP anonzi akapinda nechisimba achireidha paYadah Hotel mudhorobha reHarare, inova hotera yechechi yaMagaya. Ndokuwana mumatura ayo makazara nemishonga inodhaka isiri pamutemo. Magaya uyo ane makore 41 okuberekwa anozivikanwa nekukwezva mapoka makuru evanhu achivimbisa minana yekupora. Iye zvino ave kupindura mibvunzo inorema yekuti mishonga inodhaka iyi yakasvika sei pahotera yake. Ichi chiitiko chinouya panguva iyo Magaya akatomomoterwa nedzimwe mhosva dziri kumatare. Yeuchidzo ndeyekuti muprofita uyu akatarisana nemhosva dzinoverengeka dzekubata vana chibharo uye nyaya dzeuori kana kuti fraud, idzo dzichiri kutongwa mumatare gore rino. Kuwanikwa kwemishonga inodhaka iyi paYadah Hotel kwawedzera mamwe marasha pamusoro pake. Vana veZimbabwe vave kubvunzana kuti iyi inyaya yechokwadi here kana kuti mapurisa oro pane vamwe vanhu vakamusetera uye vakamutageta. Vamwewo ndo vari kuseka vachiti aya haasi madhiragisi asi kuti mushonga weaguma. Mapurisa anoti haasati amusunga panguva ino asi ongororo ichiri kuenderera mberi kuitira kuti chokwadi chibude pachena. Muri yeZimbabwe munoionawo sei iyi? Ngatisanganei mucomment section muchipawo pfungwa dzenyu nemaonero enyu panyaya iyi.